ndofunga semaonera muri kuitaka mhuri yeZimbabwe. Marodzi edu dzimwe nguva haana kugadzirirwa mota dzakasiyana siyana. Sezvamuri kuona mota iyi zviri kuitika kamuno muNorton, mota yakonewa kunge ichiyambuka patambo dzemagetsi. Naizvozvo vari kutoedza kushandisa mastic kuti vange vachisimudza tambo dzemagetsi mota inge ichikwanisa kusimuka. Njengokubona kwenu mhuri yeZimbabwe elizweni leli esesiphila kilo. Yes, mirai mutaurewo. Muri kuonawo sei nhau iri kuitika iyi? Aiwa. Vezesa vanenge vari kukundikana. Ndiyava haisiri Shoma. ishoma kuti vagadzire. Vaifangwa kuti vamwe kuseri zvinonetsa. Because ndafungidzwa kuti pamwe Roads hatidi kureva nhema. Yaifanira paprovision ye-such things handitoona. Haisi zvinhu zviri vantoexpecta kuti zviitika handitoona. Saka panofanira kunge pakagadzirwa such a way kuti mota dzinopfuura. Pamusoro paine nyaya yekuti vanoganatsogadzisawo chero rikakwirira sei maximum heights avo aifanga vakakomodhetawo load dzakaita sedzidzi. aiwa tinotenda maita basa. Yes, taura henyu Mandlovu. Njengokubona kwenu mhuri yeZimbabwe sinanzelela ke ubana imigwaqo yethu eZimbabwe ayilungiswanga kahle. Anxa sikhanyele sibona ukuthi imoto le iyehlekile ukudlula ngenxa yentambo zamagetsi. Imigwaqo ayilungiselelwanga imota ezinkulu okusuka kube yingxaki. Sibona njalo abezesa ngani bayehluleka ukubana abemanage isituation yakhona eyenzakalileyo. Sikhonapha ke eNorton, elami ibizo nginguThadiwa Nashe Kutama. Asi semaonera muri kuitaka Mandlovu ndeyekuti iyi motokari kana ikange yadarika zviri kureva kuti problem iyoyo futi inenge yakatarisana nemotokari iyi uyezve yakatarisana zvakare nemota imwe iyi. Zvakonzera zvakare kuti vari kumashure vari kuda kudarika havachakwanisika kudarika sokunzima ukuba navedlule beqhubeke besiya phambili. Ungasikhangela njalo lapha phambili kwakhona bazahamba khona intambo zamagetsi lokho zikhona okusho ukuthi nxa befika futhi khonapho bazakuma yini futhi behambe njalo labezesa bezame. Siyabona ezinye izimota asezikuma lapho ukuthi zithole ukungena emgwaqweni. Semataurwa aitwa naambuya vaya I think pakugadzirwa kwemigwagwa hakuna ngogadzirwa mota diki idzi chete. Vaifanira kunge vachita take that into consideration kuti ko kana kwange kwakudarikawo mota dzakadai zvinozofamba sei. Ende uri kuona ako kamota kadiki kari kutonetsekana kuti kange kachikrosa mugwagwa kachiuya this other side zvichiratidza kuti zviri trick. Akunzima njengokubona kwenu lezi moto ezinye ezincane asezithwele nzima ke ukubana zibe zidlula lapho esezifuna ziphume ngakhona. Kusuka kube nzima emuntwini wonke kanti kuyinto engalungiswa nje akancane nje abehulumende nxa bengangenela kulungisiswe imigwaqo yethu ihlolwe kakahle ukuthi imoto ezinkulu ezincane zonke zenelise kube zihamba emgwaqweni zikhululekile. Zvinoratidza development tinoida asi pane pamwe painozouya futi ndofunga vanhu vanoplana zvemagetsi izvozvizvi vanofanira kunge vachita take all that into consideration nekuti papapa akakanganisika magetsi aya zvakutora kuti dzimwe nzvimbo dzicharara dzisina magetsi kana kutopedza mazuva akawandisa. Very true. Kana tichitarisa katambo idzi dzikangokanganisika zingapambaniseka sokusisho ukuthi Norton mhlawumbe Norton yonke isihlale emnyameni amagetsi asehlupa. Kuyinto nje ekwakumele beyikhangele befaka ama-poles abo ukuthi kulezinye imota ezinkulu ezabe zifuna ukudlula emgwaqweni. Situation iripo iyi. Alright, inini semuonera umba. This is not our first time or this is not the first time matrucks akadai achifurana apa. Saka ndikuti dai wezesa watoonawo wangouya uchiti muhighway makadai wosumudza tambo dzisvike at least 10 meters because this thing is not even long but chitofamba chichihakira chichikonzera congestion mumashure. Saka todai wezesa wakatibatsirawo wakasumudza matambo dzinocrossa along the highways. Pachina chimwe aiwa
dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.